Musikana ari kufara mhainyate channel ita take off zvinodadisa ukuwo murume awana basa. There are so many well wishers Great Hope yati iri kupromisa kukontinua ichibhadhara rent. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvese zviri kufamba mugwara munamato yakasimba zvachose. Mhainyati vakatanga page ravo mushure mekunge avavharirisirwa monetization natight. Nyaya iyi munotoiziva kare. So page ravo in less than a day ranga ratosvika 60,000 followers. So now vari kuti ivo mwari vakanaka hama dzangu nhasi kungofonerwa kunzi uyai mutore mazibucket ecooking oil nemari yamuinayo iyoyo. So vakafonerwa kuti vaende vanowana cooking oil. Vabva vatotaura kuti wedu tatagara tisitori no cooking oil yacho yapera, ndobva vaenda kunopiwa mabucket ecooking oil from well wishers. Nyaya yavo pamwe pacho unenge uchiti uri kutokava datya asi uri kutoriyambutsa. Mhainyati vati ivo they are not begging for now. Vari kungopiwa havo nekuti vanhu vari kusundwa nemweya mutsvene. And the other thing also is Baba Nyati vakazowana basa rekuplasta. Nyaya iyoyo tichazotaura nezvayo. Regai timbotanga tapinda pamanetizens. Glory SV ati zvoni one thing about social media, a year from now you won't be here, you will be far, you will grow, you will move from glory to glory. I know this, I have lived and experienced it. I will grow, I am telling you. I've been on YouTube for 8 years and I know what I'm talking about. And tiri kutenda zvakare for that encouragement kubva kuna Glory SV achingoti yeah, she's been there for a very long time. Okay, now she has confidence. Well done Mrs. Nyate for being patient. You have improved Makoti. Pane vamwe vari kuti follow Auntie Joyina Maigwatidzo, you will learn a lot from them. Ndakaona kuti munoruka, joinai magroup anoita zvekuruka, mudzidzire my new styles. All the best. Munodika fani mainyasha. Mainyati. God loves you, Nyati family. Seasons come and seasons go, but with the right guidance, you can transform your Facebook hustle into a brand that companies will adore working with. Let's stay clear of social media drama and cultivate a positive image that attracts prosperity every time. Tiri kufara chaizvo because muri very comfortable on camera. Vabva vazonyora zvikaro vakati masora sei hama dzinodika, hatisi kuda kugive up muupenyu, ticharamba takashinga, tinovimba kuti muri kufara nezvatiri kukupai. Vadaro vachitsvaira mumba vachigadzirira baba vanga vachiplasta panze. Okay, vativo zvakare she actually sent kuti vanga vaine live, but so many people vakati zvoni uri kuda kupema because vakanyora vakati ndine live, pane zvandoda kukumbira kuti mundibatsire. So vanhu vakabva vatotanga kuti aiwa matotanga vanhu kwanyati taneta nemi muri kuda kupema Mhainyati vakabva vaita live yavo. She was very humble. Takafara chaizvo. Vakabva vati aiwa guys, inini ndinorukawo musoro, vanenge vane zvimapiecework vanoda kubatsirwa mumasalon ndiripo, vakataurawo mastyles avanogona. So kukumbira kwavari kuita kukumbira employment, hakuzi kukumbira chikafu. Vari kuti ivo zvese zvavanoita vanozvishandira nemaoko avo. Saka for now zvekupema kana muchivaziva nekupema zvatodarika, vakuda kuenderera mberi. Vaitaura zvakare vakati tatenda zvikuru nekuti ndine shuviro yekuenda mberi nefamily yangu. Baba Kiki ndakamuti tora basa iri nyangwe musingagone munotsvaga kubatsirana nayo. Saka Baba Kiki vatangawo basa rekuplasta nhasi. Vataura Baba Kiki kuti aveduwe, inini basa iri handirigoni asi ndatozongotorawo nekuti kuramba topema hazvisi kufamba zvakanaka. So manetizens also came through vakati murume anochatika cheziya rinodaro bhaibheri zvokudzwa ndo yacho men pafamily yako wotoshinga sawira. Vamwe tajaira torova izvo everyday mhuri dzichirarama zvichiende. Guys, my advice for you my guys, stay humble and hustle hard. Zvese zvichafamba
zvakanaka. Vaya vaunenge uchiti thank you for the stars, vazhinji vedu ndokwatiri ikoko. Ramba wakadzvanya umbosiya zvekugeza mukadzi kumeso. Okay, mhoni dzototi dzibude cause hamushandi, maoko anotori soft. Anyway, bhora mberi, musanoita vanyati. Well done, ndokutanga kwazvo. Saka vari kuti vatsvaga umwe mufesi wekuMalawi avazoshandisana naye kuti basa rienderere mberi. Zvabva zvangofambawo zvakanaka. So many netizens are insisting kuti veduwe, please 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 musatore help kubva kuCat Family or any other socialite, nekuti pakudaro ipapo ndo pakuzotorerwa mapeji. Pamwe pacho ndo paunozoita sana Doreen wakaipa vamwe vanhu madetails avo ndokuzoisigwa mastars achienda that person there. Okay, vataura zvakare mainyati vakati veduwe, there are so many like 15 pages that have been created with the name Mrs. Nyati. And these pages are the ones that people are using kupema. Ramai Nyati rine over 60,000 followers. Rine mavideos 4, 5 or 6. Muchangotarisawo ipapo. Mamwe ese haasiriwo mapage avo. So vanhu are actually now tarnishing Mainyati's page. Or vamwe they are actually taking advantage of the situation ekuti kwanzi kwacreate page obva vamhanya kucreatawo avo. Munoziva vanhu vanocreata mapeji nemazita evamwe vanosemesa, ndo masimbe makuru. Vapedza ipapo voda kupinda mucrime yekukumbira kana wakupema nepeji reumwe munhu haikuzi kungodifema character chete, asi kutoba theft chai zvoreva kuti intelligence dzako dziri zero, unotosemesa. Regai nditaure ndichiemphasize, if you cannot create your own stuff, woda kutora zita reumwe munhu kuti urishandise kupema, unosemesa. Ndofunga mandinzwisisa. Okay, so ukuwo Great Hope yabva yati havafi, vakadzokera kumukuku. Tinavo we are going to continue working with them. Vacharamba vari mabrand ambassador edu, and tichakontinua kubhadhara rent chero zvikaoma zvikange chini. Okay, and kuCape Town so far they are continuing their life as if nothing happened. No comment show, hapana zviri kuitika. So vanhu vari kungorwadziwa zvavo, but kuramba mongochema yadeuka hazvibatsiri. Ndosaka vanhu vangoti aiwa isusu we rally behind Mainyati, tichingoti wagona mwana wevhu wagona. Ramba uchienderera mberi uchiita zvinei nemhuri yako. Mwari vanongokubatsira. As other fans have said kuti mukaramba muripo, if you stay humble, if you work hard, muchatogrowa a brand richatozoshanda nevamwe. Tiri kuona umwe achitoenda kumaBET nenyaya yezvesocial media izvozvi. Musazvitarisire pasi, you are actually doing well, and well done for taking that job. Chero usingazivi munhu wese, hapana isiri first time. Pane like there's always a first time to everything. Tirunguka nechuna zvinongondivhiringa. Naimi, do leave your comments on what you think about their move.